rukariro oro rwangu rosembire na Kristu hadi nawirinde muno asimozita ra Jesu dinomira kunda Jesu diedomo deyo yangu shimwe dicha yura zangu kuti awi kwa matiti zake karira mepa uro yesima ruokora kendobata dinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu shimwe dicha yura zangu sifungo sikrinile kulabo aba tebile na kamina kitangele uche sungiza tebile uche Kristo etwala kokunye kuzodula kokunye kuzodula kukhala itilongo kuyena kikupugele kikogise obungwele eskodeni yovela Jesu Kristo etwala kokunye kuzodula kokunye kuzodula Jesu Kristo etwala kokunye kuzodula kokunye kuzodula Jesom no rewa hangu mori ria rangu bone simunyara tazi woma tambuziko Jesom no rewa hangu mori Muri
Kwazwai vana vaMwari, toda kutora mukana uno kutenda Jehovha nekuti chengeta kwaanoita mukati memazuva atiri kurarama, mukati menguva dzakaoma zvakadai. Toda kutenda nyasha dzaMwari dziri kutiringana mangwanani oga oga, dziri kutiringana zuva rimwe nerimwe. Mangwanani ano ufaro wangu kutaura nemi Jehovha watiitirawo nyasha. Tine musoro wenyaya watichafamba nawo mukati mezuva ranhasi, watichadzidza pfungwa yatichabata pana 1 Kings chapter 10 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi ya 10. Mwari wachitibatsira, tine pfungwa dzatichapika imomo dzinogona kutibatsira mukati mekurarama kwedu. Tisati tapinda mukati menyaya yanhasi, regai tiwane nguva yekunamata. Baba wedu wari kudenga, muzita raJesu muponesi wedu, mangwanani ano tinoda kukutendai nemhaka yekunaka kwenyu. Makatichengeta kubva tichizvarwa kusvika panguva ino, makatichengetera shoko rezuva ranhasi. Tinotenda nemhaka yekuti muri pakati pedu, mweya mutsvene wakanga uripo pakunyorwa kweshoko, ndo watiri kukumbira masikati ano pakududzirwa kwaro. Tibatsirei, titungamirirei pakupera kwazvose, mbiri nerikudzo zvidzoserwe kwamuri. Takutendai pamangwanani ano muzita raJesu, amen. Right, 1 Kings chapter 10 verse 1. Inyaya yamambokadzi, mambokadzi weShibha, uyo akanga asingazivi Mwari, asi ane zvaakanzwa pamusoro paSolomoni. Saka tichaverenga verse 1. Inoti, zvino mambokadzi weShibha wakati anzwa mbiri yaSolomoni pamusoro pezita raJehovha, akauya kuzomuidza nemibvunzo mikukutu. Saka verse 1, mambokadzi weShibha akanzwa guhu rakakura kwazvo pamusoro paMwari waSolomoni. Mambokadzi ari kunyika yake yaaitonga yeShibha ndokunzwa zvakawanda pamusoro paMwari waSolomoni waakanga asingazivi. Akava nemibvunzo yakawanda, akava nekuda kunzwisisa pamusoro paMwari waakanga asingazivi. Saka vhesi ya 2 tiri kuona murandakadzi anosimuka achienda Jerusarema. Paari kusimuka achienda Jerusarema, haasi kuenda ari oga, asi ari kuenda nevanhu vazhinji zhinji, nemakamera nezvimwe zvose zvavakakwanisa kutakura kuti vaende nazvo. Asvikako akanga aine mibvunzo mizhinji yaakanga achigadzira asati aonana naSolomoni pamusoro paMwari waakanga anzwa. Zvikanzi akatakura nezvinhu zvaikosha kuti aende nazvo. Saka tiri kutoona kuti mambokadzi wakatoronga rwendo rwekutombonogara kwemazuva akati wandei, wachida kunzwisisa pamusoro paMwari waSolomoni. Zvikanzi vakasvikako, vakagamuchirwa zvakanaka, ndokugara, ndokutanga kutaura naye Solomoni zvose zvakanga zviri pamwoyo pake. Tiri kuti isu Mwari watinonamata, kana nyika ingada kuziva, ingawana here mhinduro dzose dzingadiwa pamusoro paMwari waunonamata? Mwari waunonamata unomuziva zvakadini? Une ukama hwakadii naye? Musoro wenyaya mangwanani ano uri kuti examu yako inomakwa nemutorwa. Examu yako inomakwa nemutorwa. Kamuraramiro kedu hakagoni kuti tigone kumakirana zama reupenyu, nemhaka yekuti tinogona kuita chifesi
tiri kuchechi tinogona kuita chifesi kuti elder nemhaka yekuti ndinotamba nawo chero ndikaita zvandaita vanogona kundikavhira. But panapa Solomon akanga ainawo waakanga achigara nawo, asi murandakadzi akauya nemibvunzo mizhinji pamusoro paMwari waSolomoni. Solomoni akatanga kupindura mubvunzo mumwe nemumwe kusvika mambokadzi wagutsikana. Saka pavhesi ya 3 iri kutipa pachena kuti akapindura mibvunzo yose, hakuna chinhu chaakakundikana pakupindura. Akapindura zvose nemo, kureva kuti mambokadzi kana vaibvunza pamusoro pezvesabata, Solomoni aipindura zvaimwisa mvura kusvika murandakadzi agutsikana. Kana aibvunza pamusoro pechimiro chevakafa, Solomoni aipindura zvese achimutsanangurira kuti vakafa havana chavanoziva nemhaka yekuti nezvekuti kusvika mambokadzi agutsikana otika. Obvunzazve pamusoro pezvekudya, otsanangurira kuti hatidyi nguruve nemhaka yekuti Mwari vakatipa zvekudya nezvisiri zvekudya. Saka mambokadzi akabvunza mibvunzo yose yatingafunga neimwe yatisati tafunga, kusvika mambokadzi agutsikana kuti zviro kwazvo uyu munhu anonamata Mwari waanoziva. Saka tikuona pavhesi 4 mambokadzi agutsikana nezvese zvaakanga apindurwa nazvo nekugutsikana nemhinduro dzose dzaakanga awana kuna Solomoni. Vhesi ya 4 inoburitsa kuti mambokadzi akaona kungwara kwaSolomoni. Saka ndadzidza kuti kungwara, kuziva Mwari waunonamata, kungwara kuziva zvidiso zvaMwari, kungwara kuziva kuti Mwari vanodei mukati meupenyu hwedu. Kungwara hakusi kuzviunganidzira upfumi, kungwara kuti kana wawana pfuma unoishandisa sei. Saka vakakomborerwa wane zvavanazvo vanozvishandisa neungwaru mukati mebasa raMwari. Saka mambokadzi akapera simba nemhaka yekupindura kwaSolomoni. Vazhinji tinoona chero tiri mumabhazi, chero tiri mumisika, chero tiri munzvimbo dzakasiyana-siyana, unoona munhu achitaura achirasika, but isu tinenge tichiti tine shoko rakasimba kwazvo, tinonyarara pamusoro pazvo. Munhu achingorasika achitaura zvaanongotaura pamusoro paMwari, asi isu tichiti Mwari tinomuziva. Saka vakakomborerwa vanhu vachapindura vanhu zvichienderana nekushayiwa kwavo zivo mukati menyika, nemhaka yekuti nyika yaparara nekushayiwa zivo. Vanhu vari mukati menyika vanoda Mwari, but havazivi kuti anganamatwa sei. But varipo vane zvokwadi vanogara nayo wonyarara nekusingaperi. Mwari paachauya, achauya kuzotonga basa rimwe nerimwe neshoko rimwe nerimwe rakataurwa. Iwe uripo uine chokwadi ukasapa munhu mhinduro yakakwana. Vazhinji vanotya kuvengwa nemhaka yekuti munhu anogona kukudza kuti chakati chinonakidza, but Mwari vasingachidi, but tinonyarara nemhaka yekuti mabhururu edu. Hama dzinodikanwa, apo tiri parwendo rwekukwenenzverwa takatarisa musha unouya, panyika ino tine hama, tine shamwari dzinoda kuziviswa nezvaJesu maringe nekumuziva kwatakaita. Saka regai tiverenge vhesi ya 4. Zvino mambokadzi weShibha
wakati aona kungwara kwose kwa Soromoni neimba yaakanga avaka nezvokudya zvaiva patafura yake nokugara kwavaranda vake nokushumira kwavabatiri vake nenguo dzavo namadiri ake nechikwiriso chake chaakakwira nacho kuimba yaJehovha akapera mweya. Saka tiri kuona panapa mambokadzi aratidzwa setup yemusha waSolomoni. Achingoona setup yemusha waSolomoni akaonazve kumwe kungwara pamusoro paSolomoni. Tiri kuti vana baba nana mai mukati medzimba dzedu kana kuti kamuvakiro katinoita dzimba dzedu kanofanira kuratidza kurongeka. Hatifaniri kuita kusanganisa zvinhu pamusha. Tiri kuona panapa Solomoni setup yake yepamba, mambokadzi akagutsikana nemavakiro akanga aita. Kana zviri zvirugwi zvehuku zvakanga zvakalainiwa zvakanaka, kana kwakanga kuri kwekubikira kwakanga kwakagadzirwa zvakanaka, kana kwakanga kuri kunoiswa huni kana kuti kuno kugaraji kwedzimotokari kwakanga kwakagadzirwa zvakanaka, kana akanga ari matoilets akanga akaiswa panzvimbo yakanaka, musha wakasetwa zvakanaka. Saka tiri kuona kuti mambokadzi akabva aine chidzidzo chekuti kamuvakiro aka ndeke munhu anoziva Mwari. Saka haana kugumira ipapo, akaona kamuvakirwa kakanga kakaita imba. Zvikanzi ane zvimwe zvaanotaura futi pavhesi. Taona kamuvakiro kanga akaita imba. Tiri kuona even zvekudya zvaaisa patafura. Zvikanzi akanga achiisa chikafu chakanga chakataurwa naMwari kuti ndo chikafu chinodyiwa. Kamunamatiro rudzii kekuti tinongoparidza shoko rekuti chekudya hachisvibisi, asi chinobuda mumuromo mako ndo chinosvibisa. But tiri kuona panapa mambo akanga aine mukana wekuwana zvose, akaziva selection yechikafu chekudya chinodiwa naMwari nezvisingadiwi naMwari, aigona kupatsanura. Saka tafura yako inofanira kunge iri tafura yakarongeka, ine zvekudya zvakataurwa naMwari kuna Leviticus. Akatitsanangurira kuti zvekudya ndezvizvi nezvizvi nezvizvi, hove dzekudya ndedzidzi, shiri ndedzidzi. Zvikanzi vamwe vanongoti chero chichiisika soti, chero chichiisika mupoto chikabata soti namafuta chatova chikafu. Solomoni akanga asina kudaro patafura yake. Akanga ari murume aitya Mwari, aiziva kuti Mwari anodai mukati muupenyu hwake, kunyangwe aigona kuzviunganidzira zvose patafura yake. Saka munhu akangwara haangodyi zvese zvese. Nemhaka yekuti mambo weShebha kunyika kwake patafura yake aisa zvese zvakarambidzwa naMwari. Nemhaka yekuti akanga asingazivi Mwari. Saka vanhu vakawanda vamwe vari mukati menyika vanodya zvese nemhaka yekuti vamwe vacho havasati vakuziva. Asi rombo rakanaka vachanzwa shoko rino vachagona kuteerera, vagofamba naMwari, vagotsaura zvakanaka nezvisina kunaka. Saka tiri kuona kuti munhu akangwara haafaniri kuti chero chavana ongodya, anoselekta zvakataurwa naMwari nezvisina kutaurwa naMwari osiya. Imwe pfungwa yatinobatapo, zvikanzi Solomoni akanga aine vashandi vakawanda, pamba pake paigara vanhu vakawanda, asi pakugara kwevanhu ava vakanga vaine order, hapana aita mazvake. Saka tiri kuona magariro evaranda vake, zvikanzi vakanga vaine order ende zvaisaratidza. Kamubatiro kaunoita varanda pamba pako kanoratidza kungwara here kana kuti kanoratidza kupusa? Nemhaka yekuti vakangwara vanoziva kuti Mwari ndiye muiti wedu tose.
Vanhu vakangwara vanoziva kuti kana ndawana munhu anondibatsira handina kuwana muranda wekushandisa nekumuitira utsinye nekuita zvose. NdiMwari rudzii anoita kuti kana wawana zvawawana ugone kushungurudza vamwe vatadze kuenjoya pfuma yawakapiwa naMwari. Wakaipiwa naMwari here kana kuti pane mumwe akakupa? Nemhaka yekuti vanopiwa naMwari vane rudo, vanoziva kuti Mwari rudo, vanoziva kuti tose takasikwa nemufananidzo waMwari, takafanana. Saka tinofanira kuziva kuti kunyange tiri kurarama panyika hatigoni kuwana zvakafanana, asi Mwari anogona kuropafadza iwe kuti ini ndigone kurarama mukati menyika yanhasi. Zvikanzi akaonazve kushumira kwavabati vake. Hama dzinodikanwa, mukati medzimba dzatinobva, panguva dzekushumira tinoshumira sei? Tinogona here kuti varanda vedu vatinavo tigone kugara navo pasi tigoimba tiri pamwe chete takagara pamasofa, kana kuti ivo vanenge vakagara pasi isi takagara pamasofa? Saka mambokadzi aibvunza zvese izvi, zvimwe zvacho aisabvunza, but aingotarisa otoona ototika. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti examu yako inomakwa nemutorwa. Kune vanhu vanopretenda kana pasvika vafundisi kana kuti pasvika vaparidzi pamba vanorarama kaupenyu kavasina kujaira kurarama. Kaunogona kutoona kuti aka ndeke kumanikidzira. Chero nguva yemunamato inoita zvekuzotonzi uyai tinamate, uyai tinamate. Hakuna, hazvisimo musystem yavo, but zvingoripo nemhaka yekuti pane vasvika. But not pamba paSolomoni ainamata Mwari, varanda vachitoziva kuti nguva dzakati dzanguva dzekunamata Mwari. Vose vainamata Mwari vakafara, vose vaigara mumba semhuri pasina musiyano wekugona kupatsanura. Zvino tikasvika kwenyu tinogona kutopatsanura kuti uyu haasi wepano, uyu ndewe pano, uyu mushandi, uyu achangosvika, nemhaka yekamubatiro katinoita. But Mwari ngavavongwe naSolomoni, uyu ari kutipa chidzidzo chekuti akanga aine zvese, but aine zvese aitrita vanhu sevanhu. Saka chimwe chatinodzidzazve chataurwa muvhesi, hanzi akatarisa mapfekero avo, akatarisa mapfekero akagutsikana kuti ava vanhu vanhu vanoziva Mwari wekumusoro kudenga. Nemhaka yekuti munyika umu mainamatwa makanga muine vamwari vakasiyana siyana, but Shiba, mambo weShiba, aida kunzwisisa Mwari anonamatwa naSolomoni. Saka akasvika pamba. Saka tiri kuti kumwe kunamata kakuti tizive kuti munhu yanonamata hatigoni kungozivana pachechi kwega. Tinotozivikanwa nemaneighbors edu kuti tinotaura sei navo, tinomutsana sei navo, kana pakaita matambudziko tinobatsirana navo sei. Ndo vanogona kutipupurira kuti zviro kwazvo uyu munhu waMwari uyu. Saka zvikanzi akatarisa dressing yakanga iripo pamushau, akatarisa kuna mambo Solomoni, akatarisa kuvaranda, akatarisa kuvana vaSolomoni, akatarisa even kumudzimai waSolomoni. Zvikanzi akaona zvese zvakati chechetere. Saka tiri kuona kuti pakunamata Mwari panotodawo vanhu vakangwara even pakupfeka. Hatingopfeki chero tapfeka senyika, tinopfeka sevanhu vanotya Mwari, nemhaka yekuti miviri yedu itemberi yaMwari inogara mweya mutsvene, inofanira kuti ishongedzwe sekushongedzwa kunoitwa kereke yaMwari. Saka funga mambo weShiba kwaakanga abva, akanga ajaira vanhu vanongopfeka zvisina kukwana, vanofamba vakashama, but not pamba paSolomoni. Nemhaka yekuti Solomoni akanga aziva Mwari waanofanira kunamata,
akanga aziva Mwari, akasika denga nenyika, akaona munhu muGarden of Eden atadza, Mwari akamupfekedza. Saka vanhu vanofanira kupfeka nemhaka yekuti Mwari haafariri kuona kushama kwedu. Zvikanzi akatarisa achifamba-famba, ndokutarisa even waidira waini mukati memawater glass, achiona zvakarongeka, vakachena, vakasmata, zvakanaka-naka, wachifamba wachidira waini. Mambokadzi akagutsikana akati, ya, zviro kwazvo ava vanhu vanoziva Mwari ava. Zvikanzi vhesi yataura ikati, mambokadzi aita inspection achitenderera. Muri kuona here kuti Mambo Solomoni paari kumurandakadzi paasvika, ari kusvika aine vanhu vazhinji nemakamera. Pamusoro pazvo akusvika achifamba-famba pamba pevanhu, akatosununguka achitsvaka. Zvekuti dai ndandirini Solomoni, ndaigona kuti maakufarisa kamufambiro kamakuita, even vanhu vamatiunzira vakawanda kudai avo, zvichiri zvega here? Tiri kuti isusu vanhu vakawanda maKristu vanokwira BP kana vakashanyirwa nehama dzabva kumusha. Hama ikangouya inogona kunzi munongouya musina kuisa appointment sei, ende munongouya makawanda musingatauri kuti muri kuuya upenyu hwemutauni hwakaoma, zvinhu zvakaoma. But not Solomon. Akagamuchira vanhu vazhinji vakauya namambokadzi weShibha. Pamusoro pazvo ndokuuya nemikwende yakawanda kuna Solomoni. But Solomoni akagona kuvagamuchira, akavapa pekugara, akavaitira zvose, even chikafu akavapa pasina kunyunyuta. Apedza, Bhaibheri rinoburisa pachena kuti Solomoni akanga aine kamuri yekunamatira pamba pake, nemhaka yekuti mambokadzi wakashamisika nemasteps aikwira kuenda kuimba yekunamatira. Ndo zvinotaura Bhaibheri. Zvikanzi aona zvese izvi murandakadzi, ndokuti apedza, ndokuchitarisa, ndokuona kuti masteps oga ekuenda kuimba yaJehovha yekunonamatira yaSolomoni akanga akanyanya zvakadaro. Zvikanzi pakarepo aona zvese. Bhaibheri haritauri kuti akapinda mukati here akazonoona kuti makamira sei, but ini ndiri kungoimagina kuti kana masteps akanga akanyanyisa kunaka zvakadaro zvekuti anorekodwa mukati meBhaibheri, watimowo mukati metemberi yainamatira Solomoni. Ndiri kuti ini temberi dzatinonamatira dzakamira sei? Kudzimba dzatinobva tinoshingaira kuvaka dzimba dzakanaka, but dzimba dzaMwari dzekunamatira ari matongo. But Solomoni anopa chidzidzo kuna mambokadzi weShibha kuti no, pekunamatira panofanira kunge pakanaka. Saka vhesi inopedzisira ichiti mambokadzi anopera mweya, aona zvese izvi, azosvika kunzvimbo yekunamatira, mambokadzi anoti pasi B, kudonha nekufenda nekupera mweya ipapo. Vanhu ndokutsvaka kuti vavaita sei kuti vabatsire murandakadzi, ndokumubatsira nekumufena-fena, nokumufena-fena pachinguva ndokuzoti pepeni. Apepenuka haana kunyarara, but apepenuka akatanga kutaura zvakawanda. Vhesi ya6 akati kuna mambo, guhura ndakanzwa munyika yangu ramashoko enyu nokungwara kwenyu rakanga riri razvokwadi, asi handina kutenda mashoko iwayo kusvikira ndauya ndikaona nameso angu. Asi tarirai, handina kuudzwa kunyangwe hafu yazvo. Kungwara kwenyu nezvakanaka zvenyu zvinokunda zvose zvandakanzwa. Regai timbomira ipapo. Saka mambokadzi
ane zvaakanganzwa pamusoro paMwari waSolomoni, ndokuronga rwendo ndokuuya. But tiri kuona panapa aona zvaaona, akuona kuti zvaakanganzwa nezvaakanga audziwa hazvina kusvika pahafu yezvaakazozvionera iye nameso ake. Saka paari kupepenuka ari kuti guhu randakanzwa munyika mangu nderazvokwadi, nokungwara kwenyu zvese zvakanga zviri zvokwadi. Zvikanzi vhesi ya7, handina kutenda kusvikira ndauya ndega kuzoona, ndaona kuti zvese ndezvechokwadi. Hama dzinodikanwa, tiri kuona murandakadzi mambo asiya nyika yake akati regai ndichienda ndimbononzwa, ndokusvika ndokuona zvaakanzwa zviri zvishoma pane zvaazoona. Hama dzinodikanwa, hama dzatinogara nadzo dzinonzwa pamusoro pekunamatwa kwaMwari wezvokwadi, asi dzinotsvaka kuti dziuye dzizoona. Kana dzichinge dzaona, dzinofanira kuona zviro kwazvo kuti uyu ndiMwari wezvokwadi, anofanira kuti even vadzokera kwavanonogara vanoparidza Mwari anorarama kuburikidza nekuona mukati medzimba dzedu. Saka vhesi ya 8, murandakadzi akuduhumura, akuita review yezvaaona zvese. Zvikanzi varume wenyu wane mufaro panopamba, varanda wenyu wane mufaro, wanomira pamberi penyu nguva dzose wachinzwa kungwara kwenyu. Saka tiri kuona kuti Solomoni aigona kurongera varanda vake zvekuita. Zvikanzi mangwanani ega ega waiuya wachiteerera, wachiudzwa zvekuita namambo kumajutis. Zvakakosha kuisa majuti pamba, even kuudza vana zvekuita kuti iwo chamuka uchidai pamba panoratidza kurongeka. Saka mambokadzi weShibha akakopa akabvapo ane zvidzidzo zvakawanda zvatiri kushuvira kuti even panguva dzino dzatiri kuteerera shoko raMwari, tikagona kuteerera shoko raMwari tinobva pano tangwara dzimba dzedu nemabatiro atingagona kuita vanhu, zvose tinobva tavanhu vakanaka pamberi paMwari. Vhesi ya9 inoti, Jehovha Mwari wenyu ngaakudzwe. Mambokadzi weShibha akunamata Mwari waSolomoni waasingazivi, but akunamata Mwari nemhaka yekuti aona zvakanaka zvinoitwa nemunamata anonzi Solomoni. Zvikanzi Jehovha Mwari wenyu ngaakudzwe. Wakafadzwa nemi, akakugadzai pachigaro choushe chokutonga, akakuisai kuti mutonge nokururamisira. Saka mambokadzi akunamata achinamatirazve even Solomoni kuti Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka pamusoro pezvakanaka zvamunoita, kana kuti pamusoro pezvakanaka zvaakakuitirai. Nemhaka yekuti ndiye akakugadzai pachigaro. Chii chakanga chaonekwa nemurandakadzi? Mambokadzi vakanga vaona kuti even pakutonga nyaya Solomoni aitonga zvakarurama, achienzanisira zvakarurama. Madzisabhuku enyika ino nemadzishe enyika ino nevatungamiriri venyika ino munofanira kutonga zvakarurama zvekuti Mwari anofadzwa nazvo. Tiri kuona mambo Solomoni akatonga airarama achienzanisira mhaka, achiita zvose achiita mukururamisira nemukutya Mwari, kusvika mambokadzi agutsikana atenda akabvuma kuti zviro kwazvo uyu munhu waMwari akaiswa naMwari pachigaro. Saka vhesi ya10 inoti, akapa mambo matarenda ane 120 endarama nezvinonhuhwira zvizhinji kwazvo, nezvibwe zvinokosha zvinonhuhwira zvakawanda zvakadai, zvakapiwa mambo Solomoni namambokadzi weShibha, hazvina kuzowiswazve. Saka tiri kuona panapa mambokadzi
apedza aita inspection yese, ataura zvese zvaaona pakupedzisira, apedza kumakazama, anoti akudzokera mikwende yaakanga anayo iya, akanga akatakura zvipo zvakawanda zvekuti kana ndikanoona zvandakanzwa zviri izvo zvechokwadi ndichasiya zvipo. Saka tiri kuona pavhesi ya10 mambokadzi akuburitsa zvipo nematombo anokosha nezvimwe zvese akupa Solomoni, pfuma pamusoro pepfuma. Vakakomborerwa vanhu vachararama munzira dzaMwari nemhaka yekuti Mwari uchawaropafadza panyika ino nepanyika inouya. Saka panguva ino Mwari wedu ndiMwari wakarurama, wakanaka, wanotiitira zvakanaka, wanotigadzirira even shoko zuva rimwe nerimwe rekuti tigone kutendeuka, timutsvake, timutsvangadzire. Kana tikamuwana, zviro kwazvo tawana upenyu husingaperi. Chingava chishuwo changu nechidiso changu kuti pamazuva atiri kurarama tirarame nekungwara, tirarame nekuchenjera samambo Solomoni, kuti vazhinji vari kutsvaka Mwari munyika ino, munguva ino wamutsvake, wamuwane, nemhaka yekuti mukatarisa mukati menyika yatiri kurarama, nhema dzatungamira kupfuura chokwadi. Vaprofita venhema watora mbiri vachitaura mameseji asina kunaka mukati menyika, vanhu vaMwari vachirasika nekuda kweshoko, isu takanyarara. Saka pamangwananano, panguva dzino, varipo vanoti Mwari tibatsirei pamazuva edu, tizivise nyika nezvaJesu unouya, tizivise nyika nekukasika kuti Kristu unouya ozotitora toenda kumusha. Zvikanzi naMuparidzi chapter 12 verse ya 13, shoko guru pazvose zvatanzwa heri, ityai Mwari mumurumbidze, nemhaka yekuti iye ndiye oga anofanira kunamatwa, ndiye oga anofanira kurumbidzwa, nemhaka yekuti ndiye akasika denga nenyika nezvose zviri panyika. Ungava munamato wako here panguva dzino dzekuti Mwari pamazuva edu ekurarama tibatsirei, tigone kuva mharidzo dzinofamba, tigonewozve kuva mharidzo dzinoverengwa nevanomhanya. Kana uri munamato wako wakadaro, mira netsoka dzako tiwane nguva yakunamata. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, zita raJesu muponesi wedu, mangwanana ano tinokutendai. Muri Mwari wanotsvaga wakangwara panyika ino. Tibatsirei kuti zvose zvatinoverenga mukati meshoko renyu tigone kuzvirarama, tigone kupatsanura zvakanaka nezvakaipa, tigone kupatsanura chiedza nerima, tigone kufamba tiri mukati mechiedza, tigone kuzivisa nyika kuti nekukasika munouya, asi musati mauya mune zvamunoda kuti tigadzirise panyika ino, kuti pamunouya tose tinge tafanirwa umambo hwedenga. Takutendai mangwananano pakutaurwa kweshoko renyu, chitibatsirai tigone kurirarama. Zita renyu rikudziwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tenzendi tungamire mukati mezviedzo mananda alibata ondimido ondiwike ndimimu tungamire tenzindi tungamire semana wanyaradzwa munganyara nyanza mananga anomudzwa kana mati nyarare imitenzi wenyanza tenzindi tungamire aponda shikanyanza yo
Tinakutungamira kandi nzayimimoti